Okay, une mari? Andakanga mari mukoma wangu kutodira kubatsirwa. Baba, unoba urikuchere kuno. Unoba mune mari. Kana usina mari chamwari kasara. Unondorima mushoko. Sezvako zvokuti wakatiita panapa unotara kuti unotakura zvako. Mushure kusara utera netsoka. No, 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 no. Mukoma muchaita sekwe? Mfano wangu yangoti kutwa melody chaitika ipapa. Yangoti kutwa ipapa ndobva yatomira. Ona isimekuita sekwe kuti chichaitika pamota pamukoma. Une watonibatsira ipapo mupana wangu. Anizida. Renta machango chibu. Mukoma. Ko yadini mupana wangu? Yadini kabojo ini mota ini. Saka mabojo ndomaona kufika kuno. Kabojo ini unaenda pa copy space pa namba 253 pasera. Yakavura maji. Saka nditomanya ipapo mupana wangu. Wati pa namba 253. Commercial road. 253 commercial road. Alright, mupana wangu. Thanks. I'm